hazviperi mushe chabvunduka manje. Tinoona kuti vana General Sanyatwe panguva ine waya kufaiwa aiwa nemaadvocate. Tinoona vana Tavani Mupofu waya vachikomenda pamusoro aiwa the donation inoitwa kuinyanga kunoonekwa kunzi iconstituency yethe wife waGeneral Anselm Sanyatwe. Sandapinda mashoko ari kubuda panapa aitaurwa naChamisa Siloya anonyatsokuonekwa kunzi aiwa panguva inoi hazvina kumira mushe vakomana. Don't forget subscribe or like on the bell kuti pinda paindoita Tavani Mupofu amudanyira achiti I'm happy for the people of Inyanga who today received a tiny little percentage of the money stolen from them. I say they should demand more. I commiserate with Sanyatwe, but more his lack of spine, because Tagwire invaded his wife's constituency like a colonialist, goodies in hand, but masking a fiendish agenda. Poor Sanyatwe had to sing Ndonzo Wakunaka Dzokorora with wife in a guaranteeing tour. What will he do with the pain? I call out the SDHH whose leaders appear in the photos and who tagged along as Tagwire continues to consolidate his strategy of having the church as his primary political constituency. It is significant that Tagwire's wife purported to speak on behalf of the church during these vulgar proceedings. Ndo mashoko ari kuda panapa atiri kuona kuti awa Tavani Mupofu ari kuachifeya vana Sanyatwe achiti yes kunokuona Tagwire vanoenda magoodies vachidonata to their constituents, but panguva inoi this is just a subsequent capture our their constituents. Panguva inoi vachinzi Sanyatwe's wife constituents panguva inoi vachiinvadiwa nana Tagwire. Mashoko macritics ari kuuya panguva inoi achionekwa kuti mapoplace ari kuitika muruling party ZANU-PF aiwa haachisina kumira mushe. Mbutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda kume section medu mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, watch it on the bell icon.